Ladies and gentlemen, ndadzoka ndine nyaya nhasi yandiri kutambira panapawo inova nyaya iri kunetsa vanhu vakawanda kwazvo kutadza kunzwisisawo kuti chingava chii chiri kunyatsa kuitika. So kana uchinge watangosvika panapa iri first time yako, tanga nekusubscribe obva walike this video tichipinda munyaya tichionesana. Nyaya yandiri kuuya nayo panapa yakamira yakadai so kunzi breaking opposition triple C and activist Yepmo Bondo Chidziva has been charged with rape. The MP is accused of raping a 16-year-old minor. Rape clinic conducted tested amid several episodes. Ndoma mirira kaita nyaya yacho. So ava vachidziva vari kunzi vari kubatirwa nyaya yekupinda murudo zvekunodarikidza nemwana ane 16 years. Saka iri kunzi it's a rape case. Ndoma mirira akaita nyaya yacho. You know, this guy vanhu vari kuzotaura zvinhu zvakasiyana siyana zviri kurwadza pamusoro pazvo because akazobva kuna chamisa saka zvikazodai saka ngaitiro chinchi, you know, zvinotaura vanhu vaZimbabweans hazviperi. But myself semunhu ndokwanisa kunzwisisa kuti kana yakunzi nyaya yerape hazvina chekuita nezvematongerwo enyika. This has got nothing to do with politics. Nyaya inofanira kungomira sezvaingori wakangoita zvinhu as a human being, pomboiswa zvinhu zvepolitics kana kuti zvematongerwo enyika paside, because we don't support that. Ende munozviziva ndo nyaya dzatisingadi kunzwa idzodzo panapa. Chero ungava munhu wekutofungidzira pamwe tinokufarira, but ukasvika that extent hatikwanisi kunge tichizotaura same language, because zvinhu zvatinenge tichitoshaya kurwisa mukanyatsotarisa muchitresa marecords edu panapa. So panapa ndiri kuzoona nyaya iyoyo yakonzeresa zvinhu zvakawanda, mitauro yakawanda amongst maZimbabweans vachikomenda vachitaura zvinhu zvakasiyana siyana pamusoro pe the same issue yemurume uyo ari kunzi ari kutongerwa nyaya yerape. Pari kunzi defend. Let's hear how he was abducted, how his human rights were violated. Balok, soon we will realize there are no human rights upholders in the opposition. Yeah, pakaipa, you know, pakaipa. So this guy, nyaya dzedza dzekunzonzi because you know nyaya dzibva chinonetsa ndechoti panotanga kunzi nyaya yabuda patanga pachinzi ninga abductwa ningadai, so you know ndo zvazvingori. So nyaya inotanga yaiswa kune zvematongerwo enyika yozopera yakadai so, but rega dzichimbonyatsoita tombonyatsodziga nyaya yacho tichizoona kuti nyaya yacho iri kuperera papi. But I know kuti tinonyatsobuda neanza pamwe runzi if he did that he deserved to be locked behind bars, and that has nothing to do with politics. Exactly my point. This has got nothing to do with politics, but the situation iri kutyisa iko zvinezvi kutadza kunzwisisa manje kuti kana ari kuzonzi MP azodai so is it not another way here yekunzi it's a form of recalls mamwe ari bit complicated zviri zvapinda pa professional level manje rekutaura zonzi boss pana zonzi kuri kudiwa representative kana kuti I don't know ndosva toda kunyatsoongorora kuti tinyatsoona kuti chichi kunyatsoitika pakunzi ava pana ava in boys, let's bet you agree to sell out to not face the humiliation. Whether he did it or not, in him they found a Chwabangu's partner, and he will sell out worse than what he was already doing. You know, achatengesa kuti azosiwa. You know, like I said before, kuti vanhu vari kutaura zvinhu zvakasiyana siyana about this whole issue. Inyaya dzinobata bata, nyaya dzakaita sedzidzi dziri sensitive zvakanyanyisa. That's why muchiona kuti inini personally handikuwirirani nevanhu vanoita zvinhu zvakadaro, ende ukatoona nyaya dzakadaro handinyanisa kana kudzikomenda because ukatonzwada kutodzikomenda ndinenge ndari kuto overreacta because inyaya dzinobata bata. Umwe ari kuti ndiana nevidheo racho achinhingirikina achisvotika pameeting naWashman. All right, yes, iyi pane problem. maZimbabweans havasi kukwanisa kunomira nemurume uyu because of nyaya yekunzi yekutoenda zvavo vachinotora side rekwana Washman rari vachienda, you know, because of nyaya dzemuparliament dzedze. Saka ndo imwe nyaya iri kuitika kunzi havasi kukwanisa kumira naye. Mwauri kuti maybe that's why he was not
he was now dancing with the regime to avoid being charged. Manje ZANU aina izvozvo chawadya chamuka. A lot of people vari kuita zvinhu izvozvo zvokuti akaona kuti mabande anotanga kunotedzera zvese zvikuda kundoitwa neZANU-PF. Zuro nezuro akazonyatswa ndiHarare meya achinge atanga kubudikira akutaura kuti zvesipofa idolage zvinabasa nanangoatendawo inini because of ndinofanira kunge ndichiatenda like chichichichiwozvona. 2 days later pakutanga kubudiswa zvinzi vanhu vekansel vakadya 11 million chinchichi atotanga kuti kowai musingaverify nyaya idzi but iwewo ningirikini ananiki ndime mine muchifanira kunengena wai musingaverify nyaya idzi makutongotororera pamuchinjikwa. So ZANU-PF ndo zvairi, that's the way inoshanda kune vanhu vasinganyatsonzwisisa. Ndogara ndichiudza umwe vanhu kuti usafungidzira kuti iri kupopoterwa nevanhu kana kuti kutsamurwa nevanhu zvekudaro. Musanyanyise kuitira dzungu. That's why you know even ivo maleaders acho pavanosangana necriticism iri serious imwe havasisina basa nazvo because they know ndosaka vachingoti hukurai but unoona umwe munhu wekuti anenge achiri amachi asati akunyatsoiziva mushe system yacho imomo ndio unoona achida kufamba achingolauda zvisina nebasa rese. Mwari kuti he abandoned President Nelson Chamisa. Vatengesi avo I had a lot of doubts about him. God answers prayers. ZANU will use such people for their side shows. People should focus eyes on the ball, constitutional issues. Inini zvangu like I said kuti no nyaya iyi kuti tiise kuti pane zvekuzonzi akadai so azvinyatso inangwa zvisikunyatso ndibudira zvekuti because of akadai so saka Mwari ndiye akumupanicha zvekuti kana akatorepa munhu akarepa zvina chekuti naMwari izvi zvekurepa izvi unenge watotadzira Mwari wacho. I think ipapo tokwanisa kuwirirana takanzwisisana tese ukatoona iwe uchinzwa kuti watotadzira Mwari wacho. Saka zvekuzonzi nyaya dzako dzakukutera saka mukureva here mimi kuti dai asina kupandukira Advocate Nelson Chamisa saka Mwari vaizomuprotecta kuti asazobatwa asateerwe nyaya yerepiyo kana kuti zvaitoi pazotoenda wese. What do you think? Tell me in the comment section because zvimwe zvacho toda kufanira kuti tichifambirana tichishandisa common sense mbijana so that zvinhu zvedu zvinobva zvaratidza kuti tiri vanhu vane dzinoita se dzinotikakatiye mbijana. Ndikusangana nemumwe zvekare ari kubudawo pana vari kukomenta on the same issue ari kuti the law should be blind. Let him have his day in court where evidence is tried. Public opinions has already found him guilty. Why? Because of akasiya ngirikin for sure vanhu vese. Okay, let me tell you something. Vanhu vari kuita zveopposition avo vachishanda this current regime vakazvipira kuti isusu hatichakwanisa kushanda naChamisa. Takutozviitira takutoenda kuparliament because of issues akasiyana siyana vamwe because of nzara. We understand kuti vanhu vane mafamilies vanhu vanobva kunzvimbo dzakasiyana siyana. We understand that. But chokwadi chiripo ndechekuti side ravakasara varira kusina mamasiza kuna vanhu ivavo havana fan base havana vanhu vanokwanisa kuvamirira vachivadairira zvinhu zvese zvavangasangana nazvo. Saka ifanira kuti unoona kuti ndakazodai ndakadai vanhu vanongokusiya ngoti unorwara iwo sara wakadaro pedzerana ndo life yacho. Face the music because unenge kutonzi mutengesi. Vamwe vacho vantori innocent. Havasi vese ma-MP vaya vakanyatsoita utengesi wewe vakaita utengesi vanenge vari vashoma but vamwe vanozongoterawo manhingirika vanongona kuconvincwa nzi saka unoda kutera munhu iwe bvosara urombe ane mari iwewe ndosina mari unoziva kuti tikatoshingirira 5 years dzacho dzodzichero zvazvo zvavharana unenge watobuilda life yako. Saka munhu paanonzwa mashoko iwayo anobva atoona kuti asi zvongomeka sizobva ukatomutera ukatosiya uMP next time unobva watojigiwa unoona kutadza kutozopapinda tasangaita biti akada kuzouya akuda unokambena kuti azodzoka chinchi paazonzi ajiwa namakama kuningirikini citizen nomination. Saka you must be very careful shamwari. Do the way inoconvincwa vanhu vazhinji maonera ndakazviita zvangu. Mumwe ari kuti chikurubi waiting anyora bvondo. Life is rough sometimes. I hope you didn't do it. Of course the regime will capitalize on it. Yeah, vanhu vane zvakawanda zvekutaura pamoyo about this guy. One thing I like about maZimbabweans vanodurura chest vanovhura zvinhu zvinenge zviri pamoyo vachitry kuita open up. You know that's why ndiri munhu wekuti ndine patience most of the times kumbogara pasi ndichinzwa kutaura nevanhu okay alright ndichiteerera why ndozouya panapa ndokwanisa kunzwisawo vanhu zvimwe zvinhu zvine zvabva kune vanhu so that my voices evanhu anosvika everywhere zvinobva zvava balanced zvabva kuma leaders zvabva kune vanhu zvabva kune opposition zvabva kune ngirikini vane ruling wati vacho zvabva kune vechidzvanyiriro vechisimba everything tinenge takangozvisa paposition. Ndiri kusangana zvekare nemumwe ari kuti Tyrant ZANU-PF hard at work
You can't read about ZANU-PF member in trouble. It's always opposition party members. Yeah, for sure. Those people, they are ruling. Saka vanhu vechichova kungatonzwa ma11 vanenge vatotoshaya kutoipandukira the likes of ana Chimombe. I always tell people kuti ukaona vanhu vese vari kushanda muZANU-PF hazvireva kuti havana nyaya dzinokwanisa kuvasungisa kuti vanyudza chaiko, vanadzo. Ende ZANU-PF zvinoita uchingojoina vaipaika udongone nzara vachinja vacho, saka unotobvaona mamwe ma-opportunities izvo zviri zvinhu zvinotosungisa, saka vane kusiya uchiita vobva vangokuti already bo mwana wedu nyaya yacho vharo, unozongonzi nyaya yakaita gore rakatraka yotosumudzwa wakutoenda as long as kungopanduka. Ndo zvinhu zvinoita kuti vanhu vaya varambe vari loyal vazhinji vamunoona vachiti ine ZANU-PF chichi. Unozomutarisisa so unoona kuti ayo ane zvipande zvake but anotya kuti akauya kungoita against this regime ndo zvese it's not a secret anymore. Munotonzwa uchitaura kuti we are the police, we are the army, we are the chichi. Clip around nanga gore vachitotaura madezi aya makazvinzwa imi hamusi vanyowani pazvinhu izvi. I think maakuunderstand zvandiri kuudza. Saka vanhu vese vari kunzi vengriki vanenge vari ku right side ravo for sure hauvanzika vachiendeswa ikoko because matools kavana vavo vanoziva kuti aiwo ndewedu tomushandisa pakati tomushandisa pakati, but ngaangonzi auda kupanduka zvadhako ndopa zvinoshatira. The biggest problem with the black people is that whenever they get into positions of power and authority, they want to use that office to do everything they ever dreamed of when they had nothing. A grown-up man like this going for a Form 4 child is barbaric. Make him an example. Yeah, you know, like ndambotaura ngati inini zvangu ndakatarisa nyaya iyi, this guy akakanganisa ndokunonzi kutadza uko. Akatadza. It's unacceptable. Atikwanise kuti tingwe azvijustify izvi. Zvakuda kuti atopedzerana nematari votarisana voonesana because zvinhu zvakadai so izvi hazvikurudzirwe musociety. Chero takada kudaira takati hatingakwanisa kuita makaward. Tikutoda kuti we are crying for a better Zimbabwe iri peaceful, iri chinchi yakarongeka. Zvinozonakidza here ungonzwa nhongerera kamwana kane form nako ka 16 years. It doesn't make sense. For sure it doesn't make sense. It's unacceptable, guys. Ndo zvandakatoona mari kuti as politicians lead by example. We don't want to blame the judiciary and ETC and other political parties. For sure. But my politicians in Zimbabwe blame game yakazara musoro mawo. Chero munhu arikutotonga. You find out kuti MP ari panikiri. Unomonzwa vachito campaign akutoblame munhu ari kuopposition. But iwe uri panyanga uri MP. Ugozvishaya kuti tunyazoenda kopi. Unokutonzwa vamwe vatori mupower chikutokudzwa kuti opposition yakazoda iri kukanganisa pakati uzoti kana opposition iri kukanganisa pakati, saka are you telling us kuti ndo iri kutongera ndo ine power? Anditi ndimi ne power racho. Saka why can't you stop all those nonsense kana muri kunikida than kungobuda muchicomplain? I know zvekublame mama politicians ndo zvavari. Mwari kuti that's why the bastard joined ZANU-PF chabangu for protection. ZANU-PF ihuku inodya mazai ayo. Zvakaoma wedu zvakaoma. Vanhu vaya veZANU-PF zvavanoita vanotokuda kutopedza kuti kupedza ikeriya kuti kutosara kutonza kuna opposition cheko. But because these people, because of avanyatsoonzwisisa how the system mashandira inoita, vanoita kuvhiringidzika nezvimwe zvinhu zvisina nebasa resiso. Zvinozokonzera kuti ivo vacho vasare vamunataisire vamumatambudziko chamba. But anyway, mwari kuti Chamisa's fanatics are crazy. They think these guys allegedly actions are a punishment from Chamisa's God because he more dumped Chamisa. Wow, this is crazy. Ndambotaura kune vamwe vanenge vachifunga vanhu vanoona zvinhu zvakasiyana and we never know. Pamwe watopanishwa naMwari wacho futi. Who knows? Pamwe unogona kungoarwadzisa munhu waMwari obva watanga kuponeshwa naMwari wake. Handiti zvinonzi touch not my anointed one. Handisi kuti zvakadaro but ndikuti pamwe handiti. But you tell me what to think as well in the comment section kuti ipapo munopa wanoziya. Mwari kuti that's better. We need new leadership that respects the law, not these criminals who use power and money to corrupt the young who look up to us for protection and guidance. He must rot in jail. If it's proven he violated the minor adults, akazara akuda je. Guys, look at this tower. Unaona ukaona kuti
iwo ukunyanya kutrusted kune maadults vari kutonetsa kana kuti ndotora naniko tora iwo sambogutsikana tora zvako izvozvo kana une chembera iko ndizvozvo tona todikisiya iyo munhu wese under age siyana naye zvatopera hapana imwe ikanyanya zvitoti nani kuti unzi kupomedzera uzonzi wakanhingirina wakamanikidza munhu ane zera abva zera nyaya yako inenge iri nani inonzwisisika bhozi pamwe pacho anongo ari kunyebera even ipapapa vanongo vatonona kuti vanga vachitodanana but nyaya yezokuenda nepamwe watowana vakubatirwa kuungudza age wakareba aiwa taiwirirana taidanana maidanana nemwana mudiki mutemo unoti chii iwo uri ningirikini saka ubva waita zvinhu zvakadaro ndo pazvinozongoenda. So please guys, pane zvese zvamunoita ipapo hatina kuti hakuna chinonzi chifesi panyaya dzakaita saidzodzo hadzitolerateki. Ndangondidarike nepanapa paKulian TV ndichikwanisa kunyazoadresa nyaya iyi zvine kakunzwisisika zvinoita kuti munhu wese asare akagutsikana nesituation iri papa. So kana chingotanga kusvika pana pari first time yako gara wasubscribe, comment, like, share, ndoramba ndichidzoka nema updates nenyaya dzese dzinenge dzichiitika.